kusangana kwati kuita zvekare pano paAtirare 263 ndini wenyu Atirare nchange chikuvigirai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana nguva chiri munyowani first time yakutibata, chandinokumbira ndechekuti usubscribe uturn on the notification bell kuitira kuti pandinodzoka nemwe post uchange uchingozvionera. Nyaya ndayonezva muzuva ranhasi inyaya iyo yaitika murodhi yekuIlovhe inobva machipisa road. Nyaya iripo ndeyekuti mazigi akaintroducedwa, vazhinji vakuziva kuti mazigi akaintroducedwa ende ndo mari yakushanda asi aisati yamuvanhu yakanyanya stereki. Zviri kunzi pane kombi yakachibva kwamachipisa yasiyira vanhu murodhi rodhi yekuna Willovhe iyo inoenda mutawuni. Vanhu ava vasiyiwa vabatanidzwa padhola vari 2. Zvakanzi tokupai mathings, murume abva arambawo mathings akati ndakura ndikuda 50 cents yangu. Mukadzi uyu abva ona kuti handiwani 50 cents, ndopatanga fight. Ndopazo vanga kutoti dhola ndarida mburuni pakati, asi mukadzi uyu aramba. Murume achiti ndotora pisi yangu, mukadzi akati aiwa sei une utsinye. Ndopavatanga kurwa, mapurisa apinda chipiti chekuda kubata fight iyi. Ndopikira muri kuona pascreen, ndinokumbura mutauro zvamunofunga comment section. Kwedu zviriko here zvekuti wakwira kombi uri kupiwa mathings. Baba wane 70 years woona wachipiwa mazipi mukombi.